kufamba so? Ndinogara nanzva dzangu idzodzi. Nanja dzenyu? Ko murume nyaro? Murume wangu akashaya. Akashayika? Vanga mune vana? Mune vana vangani? Ndine vana vangari 8. Vangari 8? Saka vari kupi vana venyu? Vana hamene kwavari vamwe. Hamune kwavari? Hamuziva kuti vari kupi? Hatombozivi kuti vari kupi. Ko hamunoziva vacho vanombouya here? Vanombouya. Makadi mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paGibbs Legacy patinokuunzirai manews update ezvinoitika munyika yedu yeZimbabwe nomumastreets esocial media. Update endakuvigirai muzuva ranhasi ndeyagogo vari kutaura vachichema kuti ndakabereka vana 8 asi pavana 8 apa vanokwanisa kuuya kuzondiona vatatu vamwe handitozivi kuti vari kupi uye havasi kundichengeta. Mhuri yeZimbabwe sarai muchiona video iri. Kana uri munyowani pachannel ino kusubscribe, wokomenda, wolaika nokushare, wotaura zvaunofunga mucomment section. Gogo vanotaura vachichema vachiti ndakabereka vana 8 asi pavana vangu 8 ipapo vana havasi kundichengeta, vana havasi kundiona, vanondiona vacho havapfuuri 3 asi vanongoya apo neapo. Saka mhuri yeZimbabwe regai tipinde munyaya iyi. Ko tomboti vana venyu pane vana venyu vaona video muda kuti chii kune vaya vasiri kuuya kuzokune? Ngauye vazondiona vere. Chero akaita seyapota izondionawo. Vanouya kuzokunai vangani pavana 8? Pavana 8? Vanouya vacho pavana 8 vanouya kuzokunai vangani? Vanongouyawo apa neapa. Vamwe vanouya vamwe havauyi. Vanongotarisawo. Wakapedzisira kuuya rini? Wakapedzisira kuuya ndichazivi munani pawakapedzisira kuuya. Alright gogo. Gogo ndiri kuona kuti makagara padhoo uyezve ndiri kuona kuti makumbo aya akapesana. Munganzoti dambudziko ripi ramuri kusangana naro pamiri wenyu kana kuti makumbo aya akaita sei? Makumbo aya handizivi, angotanga ari makumbo chete asi bva ngotanga kusafamba. Alright, igore ripi zvakaitika izvi? 6 chingwa chazo 6. Apa mama tomusikana mukuru here kana kuti? Ndana tomusikana mukuru. Mama roorwa? Angotanga makumbo aya? Angotanga makumbo aya. Alright, makamboenda kuchipatara? Handina kumboenda. Hamuna kumboenda? Saka anoita sei makumbo aya? Makumbo aya anongoruma airuma sitereki kuruma pasi asi zvino haacharumiriwo. Alright. Airuma achiita sei? Achiruma achingotsukunya muchingorwadza. Muchingorwadza? Asi zvino achicharwadza. Achicharwadza? Saka imi mondoudza kuti pagore iro hamusati mamboenda kuchipatara kunotariswa makumbo aya? Handina. Hamuna? Handina. Ko makambofamba here kutsvaga kuti chii chiri kuitika? Ndakambofamba hedu kuchibhoiwa waingonzwa uchingonzi kumusha kwenyu zvakazodai handizivi ndokuti kumusha kwedu kuMozambique. Kumusha kwenyu kuMozambique? Saka pana pamunogara nani gogo imi musingakwanisi kufamba so? Ndinogara nanzva dzangu idzodzi. Nanja dzenyu? Ko murume wenyaro? Murume wangu akashaya. Akashayika? Vanga mune vana? Mune vana vangani? Ndine vana vangari 8. Vangari 8? Saka vari kupi vana venyu? Vana hamene kwavari vamwe. Hamune kwavari? Hamuziva kuti vari kupi? Hatombozivi kuti vari kupi. Ko hamunoziva vacho vanombouya here? Vanombouya. Alright. Mati munogara nehanzvadzi yenyu? Panopamba pani? Pamba pababa. Pamba pababa? Pamakasiyirwa navabereki? Alright. Ndiri kuona zvivana zviri kufamba izvi vazukuru? Vazukuru vacho munogara nevangani pano? Vazukuru munogara ne5. Ne5? Vanoenda kuchikoro? Vanoenda kuchikoro. Ndiani anovabhadharira chikoro? Vanobhadharwa nehanzvadzi dzangu. Nehanzvadzi dzenyu? Alright. Saka makumbo aya haasi kutofamba? Haasi kutofamba. Alright. Imimi chamungada kubatsirwa nazvo kune mhuri yeZimbabwe iri kunzwa dambudziko renyu munoda kubatsirwa nei? Ndachida kubatsirwa kwakudya nezvimwe zvakadaro. Gogo, mune uche here imi? Handina. Hamuna uche? Yakasakara yanga ndapuhwawo mubva yangu bvaruka. Yangobvarukawo? Saka toti muda kumbobuda mumba umu munoita sei? Ndotogara pasi papo. Ndoita sei? Alright. Pose toda kuti mhuri yeZimbabwe inzwe dambudziko renyu. Mune zvimwe zvamunoda kutaura here kune mhuri yeZimbabwe iri kunzwa nyaya iyi gogo? Ndoda zvokutaura zvokubatsirwa izvo zvokuda kubatsirwa netwa zvokuti tichienda kuchikoro. Tichienda kuchikoro? Alright. Matika tiri kubhadharirwa twese here kana kuti?
aiwa tumobhadhara timotobhadhara tisingabhadhari toenda kuchikoro irori kana kuti hatuendi kutoshaya mari yekuti tibhadhariwe. Alright.